Finally, Advocate Nelson Chamisa vazochibvondora kukanda a bombshell. Azvina kumira zvakanaka. Tasangana zvekare paKulian TV kana uchangovhura tanga nekulike this video kutira kuti vanoboikana vaboikane. Nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa iri kubudiswa nava Advocate Nelson Chamisa vari ku nyaya iri kubhilivwa kuti vari kuadresa on the issue yakabva kuitika pamazuva mashoma adarika ayo. Muri kuziva pane rufu rwaitwa rikwana makanya yeuko, saka pane audio yakalika ichitaura kuti zvoni vachamisa vanga vari supposed kuenda kurufiko but pachipatara chinchiwa kuenda kuona magunji koko papakazara polisi zvisingaite, saka maroadblocks acho anga ari papanzi vachisecha mota dzese kuita kunge pane something kana kuti pane munhu angabava nhere or something anga achitsvagwa mota idzodzo. Saka in that audio ndo pakazotaura kuti saka that's why vachamisa vasina kuenda. Asiwo vamwe vana veZimbabwe vakatanga kutaura kuti no pamwe it's stratagem guilty yekutry kutohwanda kuti that's why vasina kuattenda that funeral, since vari munhu anozikanwa nekuattenda mafuneral vanhu vese vavakashanda navo zvakanyanya mustruggle zvekupikisa zvematongerwo enyika. Saka nyaya dzakawanda dzakangotanga ngotaurikawo vamwe vakati kana iri nyaya iyoyo yekuti zvoni panga pane roadblock ko ivo vanotyechi kudarika paroadblock, asi vane mhosva here yekuti vanotya kunzi vapfuura neparoadblock kana kuti asi vanenge vachifamba nemadhiraivha asina malicense here. Zvakawanda zvakataurika kana kunzi zvakanzi asi mota dzavo hadzina mutero here. Chii chimwe chinotyisa kuti vadarike neparoadblock? Inyaya dzaingotaurwawo nevanhu vachingodairirawo nyaya iyoyo, but conclusion yakazongopera vanhu vakuti it's better kuti vachamisa vasaita sei vasangoende ikoko. That's it, ndo zvakangonzi ngavasangoende for safety. Vanhu vangasvingotaurawo nyaya dzakasiyana siyana nekuti zvainzi vanogona kuita sei kuzongosangana kana kuzongoitwa zvese muroad munongoziva kuti mazuva ano kurongoitika zvakasiyana siyana, matsaona, machinchi, maaccident. Saka nhasi ndo patiri kuona vaAdvocate Nelson Chamisa vari kubreaka silence yavo, vari kusumuka vari kutaura kuti a blessed and happy new month to you. There has never been a time when evil won over good or hate won over love. Love always wins. Good ultimately prevails. Wishing you a beautiful and rewarding month. God is in it. God bless abundantly. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa nava Advocate Nelson Chamisa inova iyo believe nevanhu kuti and that's the response iri new month kazhinji avataura mashoko akawanda but panenge patotaurwa zvinhu zvakawanda pamashoko mashoma avanenge vataura. Ndo nyaya iri panapa, but ndiri kuzoona conversation iri kuzotaurwa nemaZimbabweans pamusoro penyaya iyoyo yavakanga vatanga kutaura iyoyo. Zvinhu zviri kuzopindurwawo nevamwe vanhu vakasiyana siyanawo. Mumwe atanga akati, and we know that all good things work together for good to them that love God, to them who are called accordingly to his purpose. Ndo zvekutanga umwe ari kuzobuda ari kuti zveshuwa amufe makahwina mune ruvengo nenyika nevanhu venyu, hamugoni kuyananisa kuzvida godo, umpimbindoga, kuziva zvose, kusatsiurika. Hapana kana one chine umwari machinja asina rudo. Ndo zvekutaurwawo nemumwe munhu uyo abva atonyatsobva atokutaura kuti machinja asina rudo, meaning munhu wekuti akabvira kudhara achitosapota ZANU-PF kubva kudhara. Vozokonzwa munhu anotaura the word machinja, meaning akatobvira kudhara asina chekuita nevanhu veopposition achingosapota ZANU-PF. Saka kuda kuti iye anenge atori ZANU-PF mupfungwa dzake kudhara, asi ari kuti imi hamuna rudo. Uri kuona pane nyaya yacho manje, but vachamisa vataura kuti hapana ruvengo parakazombohwina rudo kana kudarika rudo. Uyo ari kubuda kuti imi hamuna rudo. maZimbabweans vane zvakawanda, vanhu vekuti maZimbabweans too much louding, but ndo zvazvingori tinongovada vakadaro maZimbabweans because vanongotaura. Vamwe vari kubuda vari kuti the biggest assignment in your political journey is coming in 2028, and that assignment is to convince people to vote for you. President, in the numbers they've voted for you on previous occasions, people seem to be tired and hopeless. Ndo imwe nyaya iri panapa pari kunzi assignment yenyu manje pa 2028 apa, because iko zvine zvitikada kutarisa
ZANU-PF yacho ameno zviri kutongoitikoka vari kurwira nyaya dzesuccession aiwa uyu anopinda saka meaning panogona kuiswa new candidate saka I think vanhu ndo vanenge vachibelieve kuti pamwe new candidate inenge ichiiswa inenge isiri that strategic ndo zvimwe zvinhu zviri kubelievwa nevanhu panapa kana kuti vanogona kuti uyu ari kuda kuita 2030 achiripoyo vanhu vanonga kutaura kuti zvanyanya manje vakuti ngatichingomisiya because akuda kurambirira pada kufirapo ndo imwe zvimwe zvinhu zvine chifungwa saka ndo pari kunzi ndo pane your biggest assignment saka munogona kukwanisa kuconvince vanhu because vanhu vari kuratidza kuti vaneta havasisina tariro futi at the end of the day nyaya munongoisa nyaya yakangotaurika mazuva adarika zvichinzi but mimi muri kuzoti takazongonovhota kwacho hamusi kuzokwanisa kuzoningirina kuzobuda muchidefenda vhoti yedu munoona ndozvo zvaitaurika nemazimbabweans akawanda saka uyu ari kutaura kuti 2028 gadzirirai kupinda mumwe ari kubuda ari kuti greetings commander ngatimbozunguze pasi pachiri panyoro kudai todonha nemambure we have toiled all the night, can't we throw our nets deep into the water? Hanzi ngatimbokanda mamburi edu kwakadzika timbokanda kuzvirauro pamwe zvichida tinogona kungowanawo something because tabvira usiku hwese tichida se tichiredza. I don't know kuti idimikira rechira ari kuda kuedza kutaurawo panapa. Pamwe ari kuti good morning, we now have new hope. President Valerio is not only promising but delivering. These are some of the things she's doing. Mumwe ari kutry kumarketa political party yavo, which is a good thing because chinongodiwa chete ndechongoti vanhu vakauya nemaideas akasiyana siyana vachitry kuita something ngavaitewo ikoko, but the good thing aita zvake ngai ndiwo parume anongoitawo ikoko. Imwewo political party imwe makainzwa kai kuti toda kuita government in the exile, vazobuda zvazi naJonzo munenge matoita treason is serious, munosungwa. Saka vachinoona madata political party anomboti ndodata political party vanhu vanoda ndisungwe chete saka izvi new political party muzvingwarire. That's why uchiona vanhu vazhinji vachingogara vari loyal pana chamisepo pazoti chero akatanga imwe party tozotangira ipapo totanga kumusapota tichitoenda. Ndo imwe nyaya inenge ichiitika. Mumwe ari kuti some of you, my president, may the good Lord grant you strength and wisdom to dislodge the evil ZANU-PF. Mumo arutaura kuti ayo puhai ruchenjero rwekuti tione kuti madonhedza bato edu. Mwari kuti you must have something up your sleeves, say, otherwise 2028 people won't buy your gimmicks. People who want I don't know, the good thing about Zimbabweans ndechekuti maZimbabweans vaneka full of idea kuti anototry kunoadvise munhu kuti akapinda mbaloti achinovhoterwa anowana over 2 million votes, arikuda kutry kuda kunoconvince that person iye kuda kumpa idea kuti amuterere. Fine, kana uchida that idea kumpa my ideas azinoshata, unogona kumboregister mbaloti uone kuti unowana mangani mavotes nema-ideas ako kana achishanda. That's what I believe. Inini nangu I don't have any problem pane vanhu vanouya vane zvakasiyana siyana, but ndo iripo. Mumwe ari kuti Jeremiah akambotanga achiti Mwari achatirwira kudzamara abata munondo uko atoona kuti masvingo eJericho acho kaya zvingatonetsa. All right, mumwe ari kuonesana kuti aiwa I don't know, pamwe ari kutaura kuti vachamisa chitombopinda muite soja mutoita zvohondo chazvo. Pamwe ndo zvaari kuedza kutaura panapa. Pamwe ari kuti you have a solid plan to deal with the ZANU-PF and its army. We are increasingly becoming tired of your motivational speeches. All right, I don't know kuti vanenge vachida kuti aite sei chaizvo. Inini ndino zvinotondinetsawo sometimes kuti maZimbabweans vanenge vachida kuti nyatsokuti munhu anyatsoita sei, kuti wedzera mastrategy ita kudai so because iwe uri kuningirana aumanaka zvinhu izvi ndimaika ine makata. Vazhinji vakatry, vazhinji vakatestiswa jeriko zvinezvi. In the next 2 years I don't think kuti tinozoona mwana uri kutonga achisumuka achitanda kana imwe nezoti vachangodzokera kuti apa tichamisa chitudzai plan yacho, right, matitoita sei because vanhu vakatry vada kumbobuda munzira dzavo kuti tatopinda kana mastreets takutodai so ZANU-PF ikati alright hatite takatokumirira vei pano vabatwa vasungwa zvinhu zvakazoitika zvinhu zvinozorwadza manje mangwana apo kuti unonge uda kubuda musaga uda kuzononge une maideas anoshanda kana kuti uda kuona kunge uyo akapusa, but iwe poda kuzotry kuita zvako manje ubva uzoona kuti ndandakamhanya kuita dzungu chero. Saka ndozvimwe nyaya inenge ichingoitika. Saka I don't know, mwari kuti I never knew I would say this to you in my lifetime, but you seem to be
complicity in the suffering of Zimbabweans. Hoi mwari kuti uyu akanyanya, asi maZimbabweans chatakaradza chii chaizvo kusvika pakuva nemakruku ayo as opposition leaders. Yezvo akutonzi kruku, I don't know how maZimbabweans like ndizvo ndombotaura kuti vamwe vanhu tine imwe problem yekuti vanhu vanofunga nematumbu futi havashandise pfungwa chofunga nditi iyo problem ndakatonera maZimbabweans akawanda. Panotanga munhu achistruggle kuita zvinhu vamwe vakwanisa kumira naye, paanozonzi musi wecelebration kana kuti azobudirira zvaangachida kuita ndiwendi kubva kudharo tanga takadaizo, but wakakana kuti munzira umwe wakambotsauka ukati ndiwe kupenga. Ndonyaya inonetsera maZimbabweans iyoyo. Zvitarise kana kwese, tarisa vese kubva kuvaimbi, kubva chungonzi warecognizwa kana kuti kunze kwenyika aiwa ndiwendi kubva kudhara awaona zvinonetsa. Mwari kuti business riri kubhadhara iri makutsvaga imwe strategy yekunyepera vanhu chess game chete ZANU-PF project yezvo mumwe atoa kuti politics is business, but dai riri business dai vazhinji vachitoinvesta mari like zvinoitwa matakshop is a business, farming is a business, poultry something chinji is a business, construction, you can name it. Zvakawandisa zvimabusiness zvinoitwa nevanhu zvichitorana, transport business zvakasiyana, finance chinji. Saka kana politics iri business nevanhu nematsvagira vari kuita business ideas every day, munofungidzira kuti ngadai kusina vanhu vakawanda vari kuchimhanya here vachitoita mari nezvinezvo. Because inini I don't think kuti it's a business. Why ndiri kuti I don't think kuti a business pacharo? Because kazhinji ndiwo unongochibudisa mari, uda vanhu vanokusapota, uda vanhu vanokashikubatsira vachimhanya kumberi. Vanhu havana basa newe, kana unoziva kuti watoda rally hapana maspika baba hapana maspika hapana matishesi baba patenda kudya manje. Vanhu vanotongobvunza zvakawandisa zvanenge vachida, vanhu nokubatsira vacho what more masupporters kuti vakusapota vanoda tokusapota, but honaka isusu kwatiri kuti kafa tinovigwa, kwatiri kuti kadai tinobatsirwa tikaita maproblems todai. Saka zvinhu zvese izvozvo kada kuzvitarise izvozvo obvotaura kuti business iwe business mari yacho unongochizoinhonga kupi yese, unongochibudisa uchibatsira nevanhu uchiita sei, unongochizoiwana pai, unoipiwa nani mari yese. Zvimwe zvezvinhu zvinoda kuti zvitarisiswe futi izvozvo tisati tamhanyira kungovhurika, because maZimbabweans tine problem yekuvhurika. Mwari kuti you are good as a motivational speaker and pastor. This thing of pretending to be an opposition leader and giving people false hope is unfair. No opposition leader deliberately surrounds himself with state agents. I don't know kuti zvimwe zvacho zvakutaura ari kuzviona kupi zvekunzi iye ari kuzisaranda nema-state agents. I don't know, pamwe vamwe vanoziva about zvekumba kwake, because problem iripo maZimbabweans tine imwe dambudziko rekuti tinoda kunzwa zvinhu zvekutaurwa mubhazi, tonzwa zvinhu zvekutaurwa mumastreets, like politics dzinotaurwa mumastreets dzedze. Ndogara ndichiudza vanhu vakawanda kuti wanzwa kuti kutaurwa muroad senadzo dzedze ndo propaganda dzacho ndo mawords anofambiswa. Unoona kana aya anonzi ma-CIO anozochinza kufambisa nyaya vanofamba wasangana nevaseo kana mvura ichitaura so kune vanhu vanengoti department riri kurotomoka vayo kuti ningatoni unonzwa iri chakati vototanga kutofambisa narrative ichitoenda. Kuna vanhu vanotongoita basa rekufambisa narrative asiriwo. Saka ukazoti munhu ari surrounded nema-state agents, inini zvangu I don't think kuti zvinomeka sense, because pane kungoaccuse munhu, pane zvimwe zvinhu zvekuti unenge usina umbonazvo zvona. I don't know kuti unenge uchizoedza kuda kutrya kunobenefita chii pazviri at the end of the day. Umwe ari kuti you too Chamisa, as the thing saying goes to it's not easy to fight dictatorship. If people are poor, the only way to remove dictators is to wait until the age and eventually become incapacitated. In any case, dictators can be removed if people gain political power and influence. Chimwe chinhu chinoitika ndechekutoti vanhu vemuZimbabwe vacho vanotoratidza kuignore politics zvekutodaro zvakanyanyisa. Unotoona kuti vanhu iwe zvavanga kutarisa imwe generation yechidiki rinyatsouya iko zvinezvo, ukanyatsotarisa vane basa nazvo zvekutonzi kurutwa zvepolitics unoona kutoshaya kuti ndianani basa nazvo ari serious. Saka it's a problem inotori munyika inotoda kutoti itotarisiswa, because imimi mukatoramba kuti muti munhu iwo ndiwo uchazotimirira jimi baba lawo tipinda mberi mimi mutibatsire vanhingirikini anaona kuti fine ndauda kubatsira anditi ndoda kuti ndichimhanya, but what more support chinodiwa support
muti hey madictator anspin but ikasvika panguva yekuti munhu wese anoda kuti I'm sick and tired zvomutotaura ndo zvamutoda ndo zvamutodawo zokuzoti uya unotoda munopenga handiki mavhoti aubirire vhoti munhu wese akasvika pakuti enough is enough nyika inotongochinja ndo zvandakatoona pane dzimwe nyika zhinji ukatarisa panenge pachitonzi vanhu vari kutotaura kuti vaboikana enda kuSouth Africa unoona it's a good example. They don't care kuti uriwe chi kana chi, even vanhu vacho vanosupporta ruling party in South Africa vakaboikana vanotoibhondora. That's it. My councillor, my MP vanogara vakambanyiswa ndokufanika ma councillors in South Africa. That's why vachigara vachitodeliver so boss akangoita zvokupenga vanongoti vanhu vanongomuka vatongoti councillor watotimisa watotisize ende avavhotera councillor vasingazive panogara vanototi kana unoda councillor unofanira kugara muraini imomo so that pakatika any problem vanoya padeni pako vachikuonesa kuti apa zvatikuningira. Saka zvinhu izvozvo zvese izvozvo zvinhu zvokuti munofanira kudzidza kune dzimwe nyika kuti mototi munhu nemunhu pozi apa tikutanga problem uri kune vamwe vana gutsa ruzhinji vanozongoterawo mhomo but pfungwa dzake unyazogara naye pasi ari easy futi kuconvincwa because ndo vamwe vanokuti uyu akabuda kati ndoda kuti akanikirine ka political party kangu ndoda kutanga kamwe kapati anobva anguti ndakutotera uyu akada kuti chakati changu ndakutotera. Saka unoona pakadaro panonetsa manje kuti bange manzi muda kutarisa kuti munhu asingayachiningina but iyo ari kutry is doing his best. Hapana chimwe chetiti tinganingirina mumwe ari kuti what you have is a handsome face, nothing else, but I don't want to lie to you. Issues of leadership and statecraft need more than a face. Hey, chama looks chete. I munofunga kuti mbalo paper peme munoviswa ma looks remember. Yava nokungorasa nyaya ofuti. I think ndo ma spoiled brat atukutaura uno comment spoiled brat inoni ainetse kuonaka. They think kuti kana kuti munhu akati because of maybe arudi on because of are handsome. Imimbo mira imi. Well, if I tell you you had been the Joshua during those biblical times, you would have been stoned to death. Imagine the Israelites facing the enemy and Joshua just say, God is in it, and the runs for the mountain and say, anzidama muri Joshua panguva yacho imbabhiri yaya haadai makatemwa nawo nematombo mbumira ime mazimbabwe zimunonetsa mazimbabwe zimunonetsa kutotaurisa because munhu panenge achifaita muchada kutaura mangotaura pakutoti munenge maona munhu akatanga akachila iye akataura ndikufaita murunyararo mazimbabwenzi. Beginning to reflect on history, maybe that's how Zimbabwe and Africa were colonized with such leaders. Munofa muchingotsanya mapurazi achitorwa nepfuti. Izvi zvangu vaZimbabwe zaveri zvamungori so ndambokutry ndambokuzama maZimbabwenzi but ndinoona kuti hamisi easy. Anyway ndangonditiwe panapa muRezimbabwe ndionesane nemi zvinhu zvekutaurwa nevanhu vari kucomplaina. Vanhu vari kumblera vamwe nevamwe vari kuwirirana nezvinhu zvekutaurwa naadvocate neuzojamisa para because nyaya hombe iripo inyaya yekuti vanga vasina kuenda kurufu kwaiza kutaura kwandambozvida but vari kuti muroadblock macho makawanikwa mukazara chinji unoziva kuti maroadblock angonikwa akangozara venzi pachipatara vachingosecha mota yese iri kudarika uri kuzoona saka vachamisa ndo pavaisa message yavo yenyu month vachitaura nevanhu vachiconnecta nevanhu nemacitizens vachionesana abo asi musatya hapana ruvengo parakazombokurira rudo ndonyaya vetese yavanga vari kutaura panapa vachamisa saka vanhu vazotanga kupindura zvinhu zvese zvakawanda zvindaichimboedza kutaura ndichionesana nemi panapa. Saka muRezimbabwe ndangondifriend panapa kana uchangotanga kusvika panapa first time yako pananzi paKulian TV tanga nekusubscribe ucomment ulike ushare ndoramba ndichidzoka nema updates uchindiudzawo kuti nyaya iyi mu comment section uri kuiona sei.